Mhuri yeZimbabwe tine news dziri kusvika kubva kuChikurubi maximum prison. Aya ndiwo anonzi ma1. Every Zimbabwean must listen to this, understand this, enjoy this, criticize this, spread this, share this. Chikurubhi mhuri yeZimbabwe katakutaura zveChikurubi maximum prison tiri kutaura kuti muno muZimbabwe kana ukanyangadza zvokutonyangadza zviya zvekutoshayisa peace, zvekushayisa vanhu peace, tokutora tonokuvharira kuChikurubi. And because kuChikurubi ndokwatichiti this is the maximum. Unogoitei takuvharira muChikurubi, nothing. But unfortunately muri Zimbabwe zvirikutaridza kuti kune rimwe mafia rikuti chero tikarivharira muChikurubi ka ringe tino mukonyo uri mukati meChikurubi toshara iwe mupana wangu uri kuwana ukonyo kupi. And why mfana iwewe une mukonyo usiri necessary? Handidi. So what is happening? Muri wamuzinda wevanhu muneni super nexus. Let me read the topic once more. 70 vanhu vatiza kuChikurubi. Honai Zvikuitika. So what is the point? Toda kutaridza 70 vanhu vatiza kuChikurubi kuti vanhu vane mhosva dzakafanana nei, because mhosva dzavo determines what is going to happen in the community, in the society, in the state. Because munona kune vamwe vanhu vari kuti mhosva dzavo is associated to state building. And state building, you find out at the end of the day, it's a process that involves people who belongs to the state they're trying to build. So, kana ukanzwa paita bonzi isusu tiri maZimbabweans most of the time muri Zimbabwe, unfortunately what it means ndechekuti isusu tiri mashona, takadzidza, tine makambani, tiri kudanana nevasikana vemuSouth Africa ende tiri kurova chunhu, tiri kudanana nevasikana vemuBritain ende tiri kurova chunhu, ende vasikana vari willing kutipa chunhu 100 times in 1 week. Takavabata kuti dzve, hativhunduki. Each and every one of us who comes through as a new member joins the mafia, joins the group. Somewhere, somehow, they benefit from the aura, from the respect, from the knowledge, from the experience. Somewhere, somehow. Kuroti, munhu anonge achiti muZimbabwean akapata. But muZimbabwean anonge achiti akapata, tarisa kuti ari kurana chii. Why is it that you got a chance to judge that person? It's because that person is a big dog. They have something real that they're doing, that they have grabbed your attention now that you are mixed in their world, talking about them, criticizing them for life. And then you realize, inini ndiri muZimbabwe riripini ndocriticize rikakuti ndiri criticize. That problem nekucriticizwa. But kana basa rangu rava rekukriticiza chete, ndatodzvengwa neinformation. Inoitozva ndadzvengwa neinformation. So, first of all, kune kuchilla down. During nguva yatichiti isusu inguva epeace, inguva yekuti unomwa doro rako, woshuta mbanje dzako kana masigarettes ako, woteerera kumusic iri kurira paspika rako, uchiona big television screen riri kubva paTV yako. I think that sounds simple, but I think that's what each and every successful man say first when they speak. Kuroti kana wakabudirira mulife iyoyo, the moment yaunotanga kutaura, unotaura sezvezvizvi kuti ndofana kuva neimba yangu, ndofana kuva ndine mota yangu, ndine bhebhe rangu, every weekend ndoita zvandoda, and then you are the man. If you are not able to do these things, say these things, Lord, you are not yet the man, because each and every man, the first thing that they want for themselves is their own freedom. Ndofana kuva
my own boss. If you achieve that, you're the man. Fortunately, other men achieve 5 steps from that simple agreement. So they become way better. But I want to thank you for watching. Peace.